pane chitiko chinoshamisa chatinoona kuti aiwa a private citizen anouya achidonata a service kit aiwa kune motor vehicle ye-the Republic Police, motokari yegovernment, motokari yeZimbabwe. Zamira mashoko ataona chisvoreso ichi chishamisa vanhu. Notobva subscribe or like or turn on the bell icon. Timna vana pa mnaumoni kwa mchinzi. This is how Zimbabwe is gone from bad to worse, sinking from the gutter into the sewer. A private citizen donates a service kit for a government-owned police car, and the entire community is called to celebrate it. Here is the irony: the Zimbabwean tyrant ED has just added a Maybach to his presidential motorcade, while the police force has to rely on handouts to service their cars. Do you now understand why the world laughs at us and makes jokes about us? Another irony is that this car operates in an area called Bikita, which is known for its rich deposits of lithium-bearing minerals. The area is home to the Bikita mine, which holds one of the world's largest known deposits of lithium, estimated at approximately 11 million tons. Doma shkarubudisa panapa na hopo chimuno achiti aiwa the provide an evidence ya muri kuona iyo tikuona kuti a private citizen donate a service kit kune motokari aiwa yemapurisa yamuri kuona iyo inoratidza kuti aiwa iri kutadza kuvhizitira kana kuprotecta macitizen. Inoda kuti government iri kutadza kusevisa that motor vehicle. Chitiko chinoshamisa chatikuona kuti even the same tyrant ari kurwa panapa iri kuita madevelopments aiwa kuma airlines kwavo vari kuita madevelopments vachitenga mamwe mapolice cars vachiita kuti aiwa the Sabc summit ikwanise kuflowa smoothly, but maservices emunyika anoita kuti vanhu vave protected and secured, they are not looking at them. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi nenhau dziri kubudiswa panapa. Pane ngome section medu, subscribe or like and turn on the bell.